Ini ndinoda kureururawo kuenda kun'anga kuMozambique ndichida kugadzirisa imba yangu. It was last year muna September. Pandakapiwawo nhamba dzeimwe n'anga paFacebook. Zvichinzi n'anga iyoyo ndeye Mandorokwati. Ndakakwira bhazi ndakananga kuMozambique kubva kuMpumalanga. Ndakasvika ndikaita zvatakaita nenyanga iye. Tiri pakati kudaro, ndakambopindwa nemweya wekuda kusiya, but ndakazongoti anyway whatever zvazvinenge zvangoita izvozvo ndizvozvo. I was bitter towards my husband. I wanted his side chick kuti aone moto. Ndakati kun'anga ndoda kuti side chick aende kumwedzi kasingapere. Ndakabva ndapiwa mumwe mushonga wandakanzi ndinochengeta mumba. Zvakadaro ndakakwira bhazi ndikadzokera. Within 2 weeks zvinhu zvakatanga kuita worse pakati pangu naHappy. Chero mumba manga mave kurema kuita senge munoya varoyi usiku. Towards Christmas I lost my only daughter. Akangoti musoro ndiye kufa. Murume akanditi ngatiende kumapostori nekuti mwana afa zvandisina kunzwisisa. Tasvika kuye kumapostori, akati amai mune mushonga wamakapiwa kun'anga ndiwo wakonzeresa kufa kwemwana. Ndakarohwa nehana apa Happy anga akanditarisa mufunge. I ended up ndabvuma nyaya yangu. Murume akangosumuka akaenda akanopeka hembe dzake akaenda. Handisisina mufaro nemushonga wandakapiwa nen'anga iyi. Upenyu hwangu chaihwo hwave kundirwadza. Musikana wandaida kuroya ariko ende vari vese naHappy. Ndiri kutofunga kuti ndichada kuenda kunodzosera mishonga iya kun'anga. Ndakadzidza chidzidzo vedu wei.